konyet. Iwe. Heso. Wana kere. Aiwa, akuna akuna mbona. Iwe magi. Aiwa, kutombora nazveshuwa. Wavhunduko daro. Magi, wopedza ndarota. Aiwa. Iwe, kurota zvimudzimu dzangara zvakareba mazibvudza chemhino zvanga akaita su mazinzara zvichinditakura zvichindikandira pasi zvichinditakura maproperties angu ese zvichitorwa iwe ndamhanyiswa mumunda make ndichitenderera nemunda kudeso ndichitenderera ndatozopepuka kandadonha pasi pawandimutsa iwe wapedza kwadzinangana kumbonaka zvachona hadzina oenda kambokutorera iwe ndakakuudza marimwe zvoshaenda kambokuzokorodza kati basa rako rekuramba wakagara panapa uchingotarisa munda uchingokura soro usina zvaukuta nawo uchaenda mopedza kwezvidzimu dzangara zvako izvi maold farmers ari kuya ichikutorera munda handi wazvimhanyisa munda saka ndoita sei nai magi irunyadzizoti ini ndiri pazero chaipo handitomborina kana sendere kuti nditsvagira nekundirimira munda kana rekutenga mbeu chero handitomborina ndoita sei every time nota sisteme yekungochema chete wachisora warara pasofa marino yacho kutsvagira magi ndakafamba kwakawanda unonyatsozviziva iwewo iwo kwauri chaiko ndakatombwa nichikukumbira mari wati hauna wani ndatsvagako mari kwandiri zvangu dai pasina yo women farmers land agricultural program yandakajoina dai pasina kana chinhu ndovakarondibatsira achibatsirwa ne uyo bit mari yakaita kudira mari mau kuhama varimu vechikadzi mari inowanika kupinda kunedza kuita kesh kuno handi ndikudza kuti bit mari here ndoiri kusapota hapada kusimudzirawo mawomen farmers soka bit mari kava ne uyu vanoshandisa mabitcoin digital currency yatoshandisa application yandakambokudza paipa yekuti download yai ndo yacho iyoyo saka mawomen farmers aya varoda 9 vakadzi from each province. Okay. And it's what join us so that's just another join us. We took a kurunza and look once or one. What join and put a shit win some digital coupon. I know if I go beat my room. One of a pen that beat my room. Eh, my digital coupon I and this approach in the agri bank. When down no tenga my input zako, what garage car, Mangwana wagoto, wagoto tenga sasunzako. Agri bank is one after my custom. Ino ku wandira makasimo ano kutsvagira maclients ako zvokuzoti handina hezvo zvinozi kutengwa ah bismari yatibatsira shamwari saka ndoita sei ndijoinise kane handeneri mangwana kwatiri kuendoko unosara wakuyeva kuti bismari iwe zvebismari izvo zvakarunge kana zvitoti uona mbeu otsvagira nemacustomers ena digital coupon nawo hazvina kana tikesha hazvina kana paperwork mukati kana chinu foni yako tete ndeo nisiro ma bitcoin ako